Ndichikuchingamidza zvekare pano paHadzirare 263 pano pado kuzivisai news updates izvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara woturn on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe news updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari kuitira kuti vawane news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani news updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti uwane news updates akati wandei pasame video. First update audio inge ichitaurwa nezvaGeza kuti Geza munhu akatumwa naMwari. So doti mapedza kunzwa audio iyoyo ndichakuisirai video raPastor Madungwe, nasi kutovati Pastor Madungwe. Dako kuti muzoona video ravo. Sikada kumbokusiyai muchinzwa audio. Wapedza kunzwa audio usaskipe this video nekuti ndati ndine chaMadungwe chiri kutenderera mastreets esocial media. So ndarimbonzwei this audio. Wemwe chete at once. Geza atumiwa naMwari. Mwari havana kutumira Geza chete. Vanhu veZANU-PF havana kuziva kuti varwa naMwari. Ivo vanga vari busy kurwa naGeza, kurwa nevanhu vedemonstration, vachipfekedza mauniform, vachipfekedza mauniform echipurisa, vayuthi veZANU-PF, vachipfekedza mauniform echisoja, vayuthi veZANU-PF. Ivo vanga vakateera kuti tichaisa vanhu kumajeri. But Mwari vane zano ravo ravanoronga ivo pachavo wamene. Pfungwa dzenyu dzese vanhu veZANU-PF dzakamhanyira pakuti against Geza, the revolutionary. And ananyoka yemabhunu wati manga muri against vanhu ivavo, including isusu vamwe. Nawe iko zvine izvi hamuna kuziva kuti Mwari vachamutsa imwe hondo iri secret imomo mubato menyu imomo. Saka mafesana nehondo mbiri vanhu veZANU-PF yachamisa iya yamaichamisa, vari kuparadzana, vari kutsemurana, vari kuzodii, itori nani pane hondo yamatarisana nayo imimi vanhu veZANU-PF pare zvinezvi. Maizviziva here kuti Emerson uchazobudikira pachena kuti unorwara unopenga? Maizviziva here kuti Emerson uchapenga kana kuti Emerson ucharwara madays iwaya achaitwa mademonstration, kana kuti Emerson uchabudikira kuti wairwara? Imi makahaidha Emerson kwenguva yakareba paya pairotomuka achibika mavheji mapotato anga achitopenga paya paaitipedza bhurukwa rako paya maihaidha muchihaidha muchipa maminitsi ekutaura. But already kupenga kwaEmerson hakusi kwekuchembera, because Robert Mugabe vakachembera zvokudarika Emerson twice. Hauna kupenga kusvika palevel iroro. Kurwara kwaEmerson nekwekuuraya kwaaita vanhu, nekuparadza kwaaita vanhu, nekushungurudza kwaaita vanhu. So zvine imbudzi kubatira pachena kuti itandirwe imbwa. Zvazvanakira manje demonstration yedu yanga yabatsirwa naMwari pamwe chete nekudonha kwemurume uyu nekurwara kwaari kuita uku. Impeachment ina Mwari mukati. But next update video raPastor Madungwe. Chii chamboitika naPastor Madungwe? Pastor Madungwe vautaura kuti hanzi munhu anoitwa president naMwari, saka musaware obviswa naMwari, musaite wari. Dati mutaura zvamunofunga mucomment section after wapedza kuona video raPastor Madungwe kuti boere munhu waMwari. Inisa Hadhirare ndaenda. Much love. This is prophecy for Zimbabwe. As the man of God said, in the Holy of Holies and in the access of the heavens, let me speak about the situation in Zimbabwe, about the leader of Zimbabwe. The season of the president of Zimbabwe is still on there. So let us not spin problems or Zakawanda, because the season leaders are chosen and removed by God. It is season ya President Mnangagwa. So musafunga zvakawanda, because vatungamiriri vanoiswa naMwari, vaiswa naMwari vozobviswa naMwari. President Mnangagwa hapana pavachatunga Zimbabwe nekusingaperi. Kana nguva yavo yakwana vachaiswa pasaidi, vachabviswa naMwari akavaisa zvakare.
Yes, I don't care about whether you belong to which part or what, I don't care. I'm just speaking my leaders with I don't choose one Mari. I will not join politics, and I'm not a politician. I'm a prophet of God. Do not tell us then let me answer for the 2020-30. But when mention it's another Zimbabwe, but you don't tell us 2020-30. Leaders are chosen by God, and there's no season. Zaida the season. Zakanaka with the season, ichiripo, mun allegany one vision. Kwa America, the America yakutasea kutsikira. Was vakunyanya kuchinja my leaders. China is more powerful because I see kuchinja. So pamuruti maisa munguva diki momu visa. Muruku visa vision yake isatapera. That's why China is in 1 liter and prosper. Mu Bible like David ruled 40 years. So ruled 40 years. Vaitonga makore akawanda. So even my constitution one die at least 10 years to 20 years a leader kitonga and I saw the vision yake not in Zimbabwe even in America. Saka ndatuku answer 2030 in parables. Saka